Hi, my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from Party Twice Studios. Pano pa Party Twice mudzenya nyaya dzese dzikuitika matumano ose enyika nemasaisai ese emasocial media zvese zvikuitika tikuita sei tike tikuunzirai pana boys boys ne yaitika boys yaitika kune yaitika boys yaitika yakatyamadza ruzhinji rwese rwebudiriro nde pane chitiko chakatyamadza boys anongona foto racho randaisa apa pane ningiri nanzana pane vatezvara boys vatiza nechi nemuroora vatiza nemuroora boys boys apa aipa pangosara amai wake na iye watu apa mdhara vatiza nechi nemuroora boys nyika isina kumira fine boys aichitiko ichi chakatyamadza vanhu vari kutaura boys mabhesi musika muchichi ndonyaya boys saivi muti chi tiudzewo mafungiro enyu chi mucomment section. Don't forget to like, share and subscribe. Kuze mafungiro enyu mu comment section mafungiro enyu tukumadara. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.